Asi ndinotaurere. Ngatiisa chakambira. Usatenderera tatelisa sudotenderera. Unosvikira panzvimbo usati wapa masalutation. Ngatingomhoresane. Chero salutation zishaukuzere. munhu achazotuka malos. Tinida kuedza. Zvekuita. Hautaure kuti boyfriend yangu icheya. The moment you diss my boyfriend, if you went slow, then you mean I took it to the devil's basement. It's a problem, I'm just pretending. Problem upon problem. They can go down to Malos. What? Ayo, kuzwa wondona ganji wondo. Ndakatukereka ndakangotaura zvandakaona. Kuti zvitaurirei. Zvinotaurwa maizvo zvenda kuti murume wedu anondifarira. Ayo, ndokufarira asinokuudza chokwadi kamunhu anokufarira anokuudza chokwadi. Kuti mukomana wari kudana. Mumwe wangu usadaro chaweziya. You wanted to throw shade, but I didn't want to throw shade. I was just honest. So without tenderera wanzwisisa. But then ininika, I don't think kana uchifarira munhu wewe unokwanisa kutorota. Inini kana ndikufarira tatelisa, ndofana ufarira nembwa dzako. Ndofana ufarira baba wako. Ndofana ufarira munhu wese ari mu life mako because ndokufarira. You can say unondifarira, then wabwadisa boyfriend yangu ayewa kamasisi. I was just honest. But maybe it was not good. So I was wrong in dissing your boyfriend. I was wrong. And I apologize for that. And I am sorry. But that video was literally meant to support you, because ndakaona vanhu vaidzora zvinhu zvawakaita South Africa and this and that. Then I said, you know what, apana asina takazviona pasocial media. That is ukona problem yako ndeyekuti iwewe unoraramira pasocial media. Ndopandiri kana midzimu yedu ishakunyakatadza saka ndozviuraya kana wakafila kuti wanditadzira, why didn't you just say sorry even in private? Ukadi kuuya kuprivate first wakati aiwa queen dzupurai post kana muchindifarira musadhise boyfriend, but iwe wakambva watonditi mhata, but ndakangoti wanzwisisa, your post was public. Skanini waida kuti ndiwande why? But hauna kudhipisa here pawakanditi mhata iwe. Hauna kudhipisa. Ndiwo matauriro wangu ekuva honest kungoti kaukayekacheya. Andiri kuzvona. Tatelicious, wanga uri wrong. Even boyfriend yangu you can say that per same post zviri nani kungonyarara. Inini ndakuti sorry ka ndandiri wrong kuti ndakadhisa boyfriend, but you cannot correct a wrong with a wrong ka. Iwe ndo wakambva wanditi mhata and wakambva waenda too personal. Koinini mhata yashuma yaipinda. Auyozonzwanana newe ndiani panapa? Ndiwo wauya kapano, handisi kuziva kuti wadedzwana nandiwauya ndiwe. Andi ukutora nezvangu here, ukutora ndauya zokumutsa mumwe wangu aisenja weziya. Aiwa ndandakakumutsa sakanyaya dzakanaka. Ndikakupaparika malo ko unokupaparika wawirei pano ukubvunzwa wawirei pano. Iwo wanti ndiwandi edhere wakuenda TikTok wakandiblock kuzotenda mapinza kana pakuzokudza mati yako nemama yako aiwa chero ndo vanakuyokuka panapa masex
mwana wewe Interpol yacho kasi kulizira. Wakazvitasa uri hure. Ndiri ngochani zvanga. But iwe uri hure wewe. Chakakuenda uri hure. Ndosakaita mahure kumba kwenyerezi. Ndosakaenda hure risina kana wichi. Now, how do you manage it? Ndimangopaparika mukauya pano tanda kuti aiwa vana vemahure mauya makadii vanhu vemahure mwana wehure saka Wona zvake chimbonyatsotarisa zvakaita hure aiwe chimbomira chako chimbomira mwa wajairorwa wondonana nhova aiwa anokurirwa unono chinja dirira nhova waiva nhova ukazodai chinja madhisi kana uri hure kana uchida kurwa nenyu uya nemadhisi ari bheta kana mahure achienda kujerere mhate wakatoenda kumaofisi eInterpol kuti paina machaibobo muri mhacha zvokuti ndakamirira Interpol aisauya asiiere Interpol yacho kana wakapenga dzokera muSouth Africa kana wakapenga kudzoka kuzoitei kubva kwakati kunotora Interpol here nhaiso delicious gara haitaurwe kana chirungu zvacho wondiudza kuti hanzi pwepwepwe haiwe uri lonzi aiwa una kufunda iwewe kana usadaro utaura chinhu unotaura nzimbo ndosukaita madoko ekumba kwenyerezi maloti unotaura chirungu neniwewe kana uchitaura chirungu enda kuAmerica ukutsvagei kuti kunyika isingataurwe chirungu kana uchitaura chirungu chinomezha intelligence. English is just a language and I can speak English kukudarika. It's just that ndotaura neaccent yeshona because ndimshona iwewe uri nowako unotoona chirungu papiwe hure kwano papiwe mukatanga matudzitani naye amuhure munonzaniko kwira ndege kuenda kuimwe nyika kuti unofambe netsoka mhata here ndinofambe netsoka dzipiwe like asina imani chirungu ndokuva intelligent kuuya kwawaita wangu hakira zvako. This life was not about you, but wauya and ndaenda kuedza even it was about me. No, it was not about you. No, but it's not about kuti kuwaste time waedwa pano kati queen makanitukire boyfriend. Then I said I didn't know zvakakurwadza but iwe wakambwa ndisimati kurwadza, but it's just that handibvume kudhererwa kudhererwa chipo andikudana mukomana wangu kudanana naye anyway sechomoda undifarira handidi kufarirwa nevarombo pamhata pakweyo wakapira ndege kuenda kunyika
yatisingagoni anzi kuostrich anzi kuaustralia ndizvozvo amutokuziya unofamba netsoka mhate tazvinzwa but tangokuza munhu wauri kudani ndizvozvo ini lonely bitch you are just a lonely bitch ndini ndakupinza mustudio kuti urekode you can see what you loneliness. shameless. I'm not a shameless. I'm not shameless. Makeup, mwana wehure ndiwandiri kuda iwewe mwana wehure wazvinzwa saka kana utori panapa nechihure chako hure ngende mai vako hure rakapusa vakatenga imba kurokesheni tuzive mai vako vakadi kutenga imba iwe isusu tugara muzimbabwe because ana mai vedu vakangwara wanzwa tugara muzimbabwe kuti ana mai vedu vanokiya vakatenga imba amai vako vakahura chicha vakaupenda hondo kunorwa hondo nepedza vachinyekera no, we just want to get